Makadi muri yeZimbabwe. Aiwa, vakuru vemauto nemasoja enyika yedu nyika yeZimbabwe vapinza Mnangagwa fiye, vapinza Mnangagwa panguva yakaoma, vanyatso kumuisa mukona zvekuti kunyangwe zororo rake haana kana kutozomboda kuti aenda kunze kwenyika kwaanosingaroenda. Aiwa, kusangana muri yeZimbabwe kwatiri kuita pano paZim News Live YTS patinokupai nhau dzemandorokwati latest news dziri kuitika munyika yedu munyika yeZimbabwe. Saka first time yakuona mavhidhiyo edu, tinokurudzira kuti umbwa wasubscribe to this channel pamwe nekulaika. Kana kwagara kwazviita chitina on the bell icon tirambochiona maupdates atinokupai pano paZim News Live. Muri yeZimbabwe, zororo rakatogwa naEmmerson Mudambudzo Mnangagwa rakatanga musi wa21 December kusvikira musi wa21 January. Zororo iri akada kuriitira muno munyika yeZimbabwe nokuda kwezvikonzero zvakati kuti, nekuti Mnangagwa ari kutya kuti akazoenda kune dzimwe nyika dzakaita sana Dubai kwaanosienda pamazororo ake mazhinji, uko kune mabhizinesi ake anosinda chinomaneja nekuona akaona kuti angazodzoka ushe hwake hwaenda nekuda kwezvikonzero zvakati kuti. Saka ane zvikonzero zvakati kuti zvakamuita kuti asada kubuda munyika asi aita zororo rake munyika inoyi nekuda kwekutyira umambo hwake. Saka mukuita zororo uku vanotaura vachiti, aiwa, pazororo apa ndichange ndichimbodzokera muofisi sekuda kwangu kana pane zvinhu zviri agent zvandinenge ndichidirwa. Saka chakanyanya kukonzeresa inyaya yevakuru vemauto, nokuti masoja ari kukombolena achiti, aiwa, Mnangagwa hauziriwo kufanira unge uri pachigaro, hauziriwo kufanira unge uchitonga, nokuti chigaro icho wakachitora nechisimba uye nekuda kwekuriga ma-elections, kuti ma-elections haana kuitwa nemazvo, haana kuitwa nemastandards awo, wakamatora nechisimba. Saka hauzi kufanira uri pachigaro. Saka ndicho chekutanga chakakonzeresa kuti Mnangagwa asabude munyika asi kuti aitire zororo rake munyika ino, munyika yeZimbabwe. Chimwe chezvakakonzeresa kuti Mnangagwa asabuda inyaya yevanhu veSadc, inyaya yenyaya dzake dzichiri kuSadc dziri kunzi pane panel of committee iri kutumigwa muzuva ramangwana musi wechitatu kuti iorganize kufanda the re-election yema-elections emuZimbabwe uye ichiona mamiriro enyaya iri pakati pe-opposition party ye-CCC yaNelson Chamisa naMnangagwa kuti vanyatso kuinvestigata, vanyatso kuona kuti chii chiri kunyatso kutora nzvimbo. Saka ndicho chechipiri chakakonzeresa kuti Mnangagwa asabuda achienda kuDubai kuti anonomonita mabhizinesi ake pamwe chete nezororo rake kuti asanoriita ikoko asi arambe ari muno munyika. Saka ndicho chechipiri, nokuti achange achizongodiwa nevanhu veSadc vachizokurukura pamusoro penyaya iyi. Chimwe chezvakakonzeresa chitiko chakaitika kuInkomo Barracks kuti haiwa masoja ake akabhihevha zvaanga asingafungiri, nokuti akazombojamukirwa nemasoja nezvimwe zvaanga asingafungiri kuti vangaita vanhu vemauto vane full trust navo. Saka ndicho chechitatu chakakonzeresa kuti Mnangagwa asabuda munyika ino, munyika yeZimbabwe pazororo rino. Saka muri yeZimbabwe chimbotipai mafungiro enyu nemaonero enyu pamusoro penyaya iyi. Saka haiwa muri yeZimbabwe tinokutendai. Saka kana usati wasubscribe chibva wasubscribe to this channel pamwe chete nekulike vhidhiyo rinori. Kana wakazviita chibva watina on the bell icon kuti murambe muchiona maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS. Tatenda muri yeZimbabwe.